Sisi Melly, makadii zvenyu Sisi Melly? Ndeitwa Mai Chiweshe, ndiri kuno kuSouth Africa. Asi ndinofollowa ndinofollowa ningirikini page renyu kwenguva, ndinoona munobatsira vanhu vakawanda. Munobatsira pamaplatform paplatform yenyu through Facebook. Of which ndinototenda. Ndauyawo kwamuri nechichemo changu. Ndine ndine mwana wanzvadzi yangu ari kuZimbabwe. Mwana uyu vakaenda vachitsvaka mombe. Ana mai vanogara kumusha kumaresettlements ari kudhuze nekuChakari nekuSanyati. Saka vaitsvaga mombe dzanga dzarasika. Saka kwedu kudhuze nemuGemu National Parks. Saka vana vari kunzi, ndofunga kurasika here, vakapedzisira vamusango regemu. Zvavaive musango regemu, vakanga vasina kana imbwa, kana banga, kana chinoratidza kuti vana vari kuvhima. Zvinotoratidzawo zveshuwa kuti vana vanga vachitsvaka mombe zveshuwa, asi vakasangana nemagemu. Maroverwo akaitwa vana, Sisi Melly, maroverwo akaitwa vana kubva kuseni vachirohwa chete. Zvanzi mapindirei nekuno kugemu? Vapedza, dai vachinzi vakavarova vakati zvapera. Vapedza ndokuchiti, "Tipei nhamba dzevabereki venyu." Kwakufona, "Mukaregedza kuuya nevana muchavashaya, tichavadisapisa, hamuvawani. Mukaregedza kuuya nevana munovashaya, tinobva tatoenda navo kwatiri kuenda." Of which vanhu vari kumamisha vanopanika. Mai vangu, old age, ndofunga ndeva 1940 something, vakasvika pakutotora mombe yavo because mumaruzevha akaoma kuti munhu unonge usina mari. Hapana paunonzi unoona automatic money, kana kuti ungati mwana wangu ari kwakati, nditumire mari yakati. Vanhu kumamisha vanogara vasina mari. Saka vakasvika pakutotora mombe kuti vaitengese because pamwana ainzi 60 US, 60 US at a cheaper price zuva ranezuro, kusvika pakuti mombe itengeswe, uzoti munhu iye uchazondiwedzera mari yangu yashota, ndaakuenda kuti ndinonunura vana. Of which age yacho isu tinoziva kuti vanhu vemutemo vakave pakati pedu varipo, tinenge tichiziva kuti tine shield yakatidzivirira, noti kuti inotreata vanhu zvakadai. Nguva yapera futi vakarova. Pakati pevana vakarohwa ivo vari two vandiri kutaura nezvavo vanezuro, zvine matsimba manyoro, vakarohwa nezuro 30 January 2025. Mumwe wacho ipapo same time achidzemura mbama akadonha zino, adonha zino, nzeve nanhasi kusvika zuva rinoti nhasi haisi kunzwa. Handifunge kuti zvinhu zvine zvine zvinoita izvozvo, kana kuti mutemo unozoda here kuti wapedza kurova vana vakuita kungoba press ups nekurova chii? Zvaakuita kunge vana vari kuita patraining yechi yekuarmy kana kuti yekupolisi, yekuchiya meno, hatizoziva ndo zvinobvumirwa here nemutemo. Nekuti tikasata kuti vanhu vazive pamaplatform enyu ari popular, kuti vanhu vazive awareness, chokwadi vanhu vano, hanzi vanhu vanofa nekushaya zivo. Chokwadi vanhu vanenge vakufunga ndo zvinoitwa, hazviziri izvo. Kana paine nzira dzingakwanise kuti dzidzidzise kana kuti zvisvikewo nekwavari vanhu ava, aiwa, ndaikumbirisa. Vapedza kuvarova, vovati, "Bhadharai mari vabereki, tounzai mari izvozvi." Vapedza izvozvo, kana vanga vapara mhosva, indiona kunge zvazviri nani kuvati, "Alright, mapara mhosva yekusvika kuno kwamasvika, taakuchikuisai kana kuti kumapurisa." That was far much better, noti kurova mosiya mwana aine disability muupenyu. At this age, ukaona munhu anenge ari kuma20 something onzi nzeve yake haichanzwa, amatsi, nekuda kwevanhu vari pamutemo vanoziva zvemutemo, ndoona kunge zvisingaiteni, ndoona kunge zvisingaite, mwana wamai. Vapedza futi vakavaita se vakatora mari. Vapedza kutora mari futi, kwakuchiva chichitakura chijimai mabhegi edu. Yato training kaivediwe, kwakutakuriswa mabhegi, I think more than 15 kilometers. Vakanzi, "Takurai mabhegi." Hanzi vaidonha, vachifamba vachidonha, zvainzwisa tsitsi. Handichazivawo kuti sei vachidaro. Hamuna here maitiro amunoita? Ndoziva munomirira vanhu, naivowo vanhu, ende havasiro vega vari kurova kudaro. Vanhu ava vari kuwanikwa tomboti vachifamba vasina panonzi panofungidzirwa kuti pane chavari kuita chine chekuita nezvekunational park. Hapana. Vanhu varasika, unogona kurasika, unogona kudii, asi vachitotsvaga mombe zviri kuzikanwa nenharaunda yese. Chokwadi vanoenda kutsvaga mombe dzaane mazuva asingawanikwi. Mombe dziri kunzi dzakanzwikwa mabheri adzo achienda kuside rekugame. Zvinoitawo here? Inonzi Safari Game Park, I think Safari Game Park iri kunonzi kuChegutu 6, iri kunonzi kuChegutu 6. Hameno kuti zvinoitawo here izvo. Kana muchigona kuita live, kana muchigona kudii, aiwa, ndokumbira kubatsirwa pamusoro penyaya yangu yandibata, marovero avakaita mwana. Kozvino mwana Hatizivi, haachanzwa nzeve.